nekumbumirira yowarini yonguva inopenya kwazvo kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Toda kutenda Mwari panguva ino patinosangana pachirongwa sunga musana revhesi redu rinowanikwa kuna 2 Samuel chapter 10 verse 1 to 5. Ngati verengei inoti, shure kwaizvozvo mambo wavana vaAmoni wakafa, Hanuni wakabata ushe panzvimbo yake. Zvino Dhavhidhi akati, ndichaitira Hanuni mwanakomana waNahashi zvakanaka sezvandakaitirwa zvakanaka nababa vake. Naizvozvo Dhavhidhi akatuma varanda vake kumubata ruoko pamusoro pababa vake. Varanda vaDhavhidhi vakasvika kunyika yavana vaAmoni. Asi machinda avana vaAmoni akati kuna Hanuni ishe wavo, munofunga kuti Dhavhidhi unoda kukudza baba venyu zvaatuma vabati voruoko rwavaranda vake kwamuri here? Kana kuti avatuma kuti anzvere guta nokurishora nokuriputsa here? Verse 4. Naizvozvo Hanuni akabata varanda vaDhavhidhi akavavevura rumwe rutivi rwendebvu dzavo, akagura nguo dzavo napakati kusvikira pamagaro avo, akavadzinga. Verse 5. Zvino vakati vaudza Dhavhidhi izvozvo, akatuma vanhu kundosongana navo, nokuti varume vakanga vachinyara kwazvo. Mambo akati, garai henyu Jericho kusvikira ndebvu dzamera, zvemugozodzoka henyu. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wedu wenyaya unoti, Nyarara Maidei Nguva ichakwana. Nyarara Maidei Nguva ichakwana. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatandavadza kuti tiverenge shoko renyu. Patakusimudzira muchinjikwa wenyu, tinoziva kuti wakaipa asati asungwa
achingomusungayo panguva ino kuti vateereri navavoni vanzwe kutaura kwenyu. Tanamata naJesu. Amen. 1822 mumwe munyori achinyora history nhoroondo yeSouthern Africa anotaura pamusoro paShaka naMzilikazi. Pagore roga roga Shaka aive nevabati vemadzishe ainzi mavassal chiefs. Vaita basa rekuti vaisa mutero wainzi tribute pagore roga roga. Munhu aigona kuuya nehaka pangolin kana kuunza vana vanasikana as tribute to the king kana kuzovashandira mukati memunda. But gore iri Mzilikazi went for an expedition. Anoenda ono raida the Basotho and the Sotho people. Ndo vazhinji vakatora the heartland or the fulcrum of the Botswana people. Anonova raida owana mombe na makwai akawanda. He raided a booty package. Adzoka Mzilikazi. Shaka nenguva isipi anotumira inonzi a royal delegation from the palace. Vakomana vainzi veimpi, vakomana vanga vasiri kutamba navo. Saka vakatumwa vaine ngowani kana heti dzine mafeathers akarembera musoro. Zvairatidza kuti they are coming with the blessings of Shaka. Saka vachisvika vanotaura kuti tauya kuzotora mutero waShaka mambo. Saka vachisvika Mzilikazi anotarisa zvipfuwo oti hazvichaiti, ndoita sei, ina handichakwanisi kuti ndirambe ndiri pasi paShaka. Anodambura, anoenda kuvaranda vaShaka. He ill-treated them. Anodambura dambura ngowani dziri mumusoro. Kudambura kwaita the envoys and the emissaries. Vanga vasiri varidzi venyaya. Kunzi dzipakate hanzi kunzi dziridze. Vanga vangotumwa. Kudambura kwakaita mafeathers. Wainenera Shaka. I'm reminded when Israel was in their journey to Canaan. At Kadesh Barnea there was mutiny. Apostates of Israel. Anadhata nakora varamba Moses. Mwari vanoti Moses kana varamba iwe hauna nyaya, vari kutendeka ini, vari kuramba ini, you are just but a delegate. Uri nhume yangu just but a spokesperson. Saka nyaya izimauri iri pamusoro peshongwe yemoto. Vanotendeka ini kuti havachandidi. This is a spiritual coup d'etat. Vandiramba. Ndo zvakaitika apa zvikanzi Shaka anoziva kuti chirahwe chaitwa varanda vadzoka vakaninipiswa. Emblem of the palace yabvarurwa. It is like a flag yadzikiswa pasi. Saka iratidza kuti Shaka, I have challenged you. Hausi chinhu. Saka panorwiwa hondo. Shaka anotanga Mzilikazi anokundwa, anotiza ikatanga the famous journey inonzi the Mfecade journey, because he was running from the mighty Shaka. Why? He had ill-treated the servants. Ndikatarira pane ino nyaya munyori anotaura munguva yatiri kurarama, coming to the modern world, 21st century. He says diplomats of every country enjoy under international law inonzi diplomatic immunity. Inhume dzemapresidents kana varimo havabatwi nekuti he is representing the voice of the excellence. Vakabatwa. Infringing the rights of diplomatic immunity is just but a provocation of a war. Kuenda pa embassy yeZimbabwe iri kuSouth Africa, it's just but tonosunga a diplomat aripo akasa enjoy territorial immunity. It's just but the provocation of a war. Saka David anotuma nhume, but Hanun anogara pasi neadvisory committee voti varume vatuma havana kuuya kuzoshora guta kuzobata mavoko. Aiwa vauya. These are spies from Israel. These are vakomana vekuferefeta veJerusalem. They've come to spy the whole camp, geographical distance, nekuona our amari. Iwe ukavasiya vakadaro tatopera. War has started. Times of peace are times for preparing another future war. Tatomuhondo, this is just but a cold war. Itachil chinoladza David kuti tazviona mano ako tamabata. Saka Hanun understood the theology of Jerusalem. Anoita zvinhu two kwavari. Two things.
anotarira varume kuti vevurai ndebvu. Why beard? Kana mavavevura ndebvu musavasiye vakadaro. Bvarurai kuseri kwenguo dzavo. Vaite TV. Then you leave them and mount up the mountain of Jerusalem. Siye vakadaro ndapedza navo. Why beard? Mwanyora anonyora. David anoti tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. But verse 2 inopinda it is punctuated with the meaning of this verse. Anoti zvakafanana mafuta anoerera kubva pandebvu dzaAroni kusvikira kumupendero wenguo. Why beard? In Israel, beard had a symbol. It had an attachment to the religion of the Israelites. Number one, beard was a measure of authority. Varume vakagara pa Mount Sinai. Vangasirana mafikizolo. These were 70 elders of Israel. They had long beards. Zanga dzachena, ndebvu dzakachena, dzaiti dzikaonekwa nevakadzi nevana. It was a measure of authority. Kwaive kuradzwa kwesimba, kuyerera kwendebvu. That's why zvanzi mafuta kubva kundebvu dzaAroni. Up from the center down. Zvaimirira it was a celestial terrestrial relationship. Zvairatidza kuti ukama heaven and earth. Beard represented the heaven, whereas the food represented the earth. Saka ndebvu kubviswa kwadzakaitwa, Hanuni aiti ndabvisa simba kwauri David, handisati ndauya, but I have usurped the power and authority. Simba ndatora. Sezvo ndaitira varanda, ndaitira newewo. That's number one. Number two, ndebvu, it was a status of dignity and prestige. Kuvevurwa kwavakaitwa ndebvu, they were humiliated. Vakaninipiswa, kuninipiswa kwavaranda. It was just but a direct provocation to David that I have humiliated you in your position. Saka vakavevurwa ndebvu. That's number two. Number three, ndebvu dzaimirirei. Ndebvu, it was a sign of spiritual maturity. Kuti varume ava, the outward index reveals the inner adornment of the heart. Kuchena kwevhudzi. They were veterans of history of Israel. Nekukura pakutenda. These were mature men. Rangarai paya kuna Numbers chapter 16. Varume vakatumwa kunoshora guta. Pakachuzwa elders and captains from the 12 tribes of Israel. Kunotarisa Canaan and coming with the report. Mwari kana achituma a delegation, avatumi vanhu vasiri vebasa. Apa mare dzavarume dzakavevurwa ndebvu. Ranga remzoro wenyaya, Nyarara Maidei Nguva ichakwana. Kwakuvevurwa ndebvu. Why akavevura ndebvu? He never injured themselves, but an emblem of power, prestige and maturity. Yakabviswa. Saka vanobviswa. Saka vana vaiti vakaona madhara achifamba, ndebvu dzakachena, vaiziva kuti these are emblem, these are libraries of Jerusalem. Dura rezivo, kana toda kuvhunza Mwari, which Mwari wedu akambobvepiko, vaiziva kubvunza vadhana kuti pa Red Sea zvakafamba sei, pa Mara zvakafamba sei, pakutsemurwa kweJordan, Jericho rakadonha sei. These were men who had the remnants of Israel. Saka vakaveurwa ndebvu. Saka zvairatidza number one, tati kuveurwa kwendebvu kwaimira kubviswa kweauthority, kubviswa kwepower. Number three, kubviswa kwedignity and prestige. In ancient Near East, when the Egyptians were under Tutmos III and the pharaohs were pavaenda pa public address addressa vanhu, hakuna and pharaoh addressa vanhu with the empty beard. He was obligated kuti atsvake a fake beard to appear before the public. Why? Because a beard brings honor, prestige and authority. Ndezvenguva iyoyo ndebvu dzaimirira power and authority. Saka akaveurwa ndebvu. Satan waiziva zvaaireva kuti arume, endai, go and mount up the mountain of Jerusalem. Akuvabvisa, akavavevura ndebvu. That's number one. Number two, haana kungovavevura ndebvu. Akaenda kuseri kwenguo dzavo kwavanokuzvigadziko, akabvarura nguo. Why asina kubvarura pachest?
Wayasina kumaita miniskirts akabvarira seri akaziva kuti it's a sign of mockery. Mukaverenga Isaiah chapter 20 to 25 inotaura pamusoro the sons of Cush, the Ethiopians. Vakaiswa zvikanzi famba Isaiah usina kupfeka ndozvandichaitira chiga to the careless Ethiopians and Egyptians. Zvichiparidza zvaizoitika colonization yaizouya, vaifamba matroks emaships very naked, a sign of slavery and mockery. Zvairatidzeko kuvatana vechijudha avo vakanga vauya, zvaivaratidza kuti they were reduced to the state of mockery and slavery. Vanga vasiri chinhu, saka vakaenda seri kusina chinhu. And that's why Moses achiti, do not approach the altar and mount the pulpit of Jerusalem naked before God. Aiziva kuti hamusviki to the sanctuary muri naked, ndapedza nemi. Saka vakaenda, beard had been removed, nguo yabvarurwa, zvapera izvi zvikanzi he released them. Zvogona kuitika kuti tiri vatendi, tiri mukati mechechi, tinouya kuzonamata, but takavevurwa ndebvu, nguo takabvarurwa. Satan can release us. We can pray, we can preach, we can sing, yet we have been humiliated. The devil has power, he has instruments on us. But Nyarara Maidei Nguva une simba. Zvonzi varume vakataurirana vari munzira vakati, tikasvika kumusha Israel ikaona vakachema kwazvo. Tikasvika kumusha takaveurwa ndebvu, an emblem, a physical flag that we have power over Israel, ne spiritual maturity of Yahweh. Tikaonekwa takadai namadzimai nevana, simba raMwari ranipiswa. Vakachema vakati hatigoni kusvika kumusha takadai. The flag has been removed. Saka vakaita sezvikanzi vakaungana paJericho vakachema kwazvo. Nhume dzikatumwa zvikasvika kuna David. Even David, mukaverenga parable yeJericho, story yeJericho, zvaitoreva kuti munhu aitoti kana achibva from Jericho waitodzika kumawere. Saka from Jericho to go to Jerusalem, you were supposed to climb an uphill. Saka varume vachema vakagara paJericho. David anoburuka anochema ovatarira obva ati, varume nezvamakaita izvongu ndazviona, but garai paJericho kusvikira ndebvu dzamera. Saka Maidei, ndoda kutaura newe, nyarara kusvikira ndebvu dzamera. Even David anoti garai muJericho kusvikira ndebvu dzamera. Do you know what about Jericho? Israeli vazhinji vakanga vari stubborn kusanamata Mwari. Mhare dzavarume dzikafira paShittim. All veterans died except Caleb and Joshua. Only the old men, 2 men with the under 19 years, vanotsemurirwa the Jericho sea. Ratsemurwa vanopinda vocrossa. Mwari votarisana neJericho. Mwari voti kuna Caleb na Joshua, varume, this is my first fruit, musarwa naro nderangu, go for holiday. Dokubva Mwari kwakuridonedza. Jurawo resembled arrogance and pride of the Jerichoans. Raive mudhuri wokuratidza simba. Mwari vakati izvi zvinodonedzwa nekutenda. I will shake the Juraws. Kwakudonedza. Mwari kwakuti ndariyeresa. It has been made separate. Kumwe kwacho kuyereswa zvinoti zvaitwa zvitsvene. Rakanga ratukwa asi rayereswa for destruction. Tinoona kuyereswa tochengetwa naMwari. Iri rakayereswa for destruction. Hakuna chinhu chakasara chichimera paJericho. Kana one raive bani risina chinhu, risina tsime, risina chinhu, a cursed place. But David anoti garai paJericho. Ipapo chero pakatukwa pasina imba inogona kuiswa, ngaatukwe unosimudza ibwe remba, ngaatukwe unosimudza jurawo. But vanonzi varume handina zvatingaite, but only one thing, stay and tarry in Jericho until the beard has been proved. Rakura mozodzika kuJericho, mozomounta the heights of Jerusalem. Garai muJericho kusvikira ndebvu dzamera. Zvotidzidzisei naye vana vaMwari. Varipo vatende vatinorarama navo nhasi, vakavevurwa ndebvu nemuvengi. You are faithful in the marriage. Ndimai. Ndosaka ndati Nyarara Maidei. Faithful. Ukanamata.
Mwari akakupa, but murume akangotsauka akauya nechirwere cheshura matongo mukati memba. Wobvunza, nai Mwari pazvaitika maivepi? I'm now in the Jericho. Ndiri muJericho reupenyu. But Mwari vari kuti Nyarara Maidei kusvikira ndebvu dzamera. Nguva inokwana Maidei. Ndebvu dzichamera patakavevurwa nemuvengi. Takaninipiswa. Varipo vanochema on deathbed. Ndakatadzei Mwari. But Nyarara Maidei kusvikira ndebvu dzamera. David unoburuka unotonera nyasha. Tichiri muJericho. Jericho mukarangarira uya murume akapondwa in the Jericho road. Zvinotiparidzirei nzvimbo yeJericho inyika ino yechitema. We are in exile, nyika yematongo. Panyika yakazara nechitema, weve vana vaMwari vari kuchema, kozowariniko have unanswered prayers. But Mwari unoziva, he is not delaying unless and until the beard has been proved. Kana beard writer ndinoyanda kutorai zvinotimirei. Christ Object Lesson page 69. Christ is waiting with a longing anxiety when the character of himself has been reproduced in his servants. He is coming to take his own. Kusvikira ndebvu dzamera tiri paJericho, patiri kuvezwa, ndebvu dzakavevurwa, takaninipiswa nomuvengi. Mwari vari kuti kusvikira character tararama up to the highest level of spiritual maturity, telios, tafanana nedenga. Ndebvu ndo dzakamirwa nedenga kuti dzimere. Kana ndebvu dzamera toenda kumusha, which resembled character. Kana character ya Kristu yaonekwa kwatiri, Mwari uchatirwira. Pamwe uri Tamar, we have been raped, na Amnon unochema uchiti beard has been removed, my symbol of virginity yakabva. You are a victim of a well-calculated deception, victimized by Amnon. Nyarara Maidei tiri paJericho kusvikira ndebvu dzamera. Mwari unonzwa nguva inokwana. I'm reminded murume anonzi Samson, a mighty judge in Israel, anokanganwa opinda mumba maDelilah, otushurwa maziso, vomuvevura ndebvu, rosara riri baravara risina chinhu. Obvunzwa simba rako rinobva kupoti, rinobva muvhudzi, yeti raibva kudenga kuna Mwari. But Samson anotorwa a mighty judge, aisumudza the gates of the Philistines ari mairi, omasimudza unomakanda mugomo, achiine simba, mweya waMwari wakazara without measure pamusoro pake. Anotorwa omuendesa paguyo. Paguyo paive nezidombo raidhonzwa nemadhongi mairi 24 hours kuti vagaye bhali pachigayo. But vanobvisa madhongi mairi, voisa Samson ari one, akasungwa cheni. It became an exhibition center. A man, guyo haridzire munhurume ndere madzimai, he was reduced for being a mighty judge to enter into a female enterprise business. Reguyo paguyo nepamadzimai, reduced to be a woman, a man of power. Kwakutanga kuenda paguyo aripo riri baravara. But baravara rinoshura kumira kwevhudzi. Zvinoda unogona kunge wakadonha mukati mechitema nema-challenges that you have faced. Ibaravara rakabviswa. Some men have lost their jobs. Some are losing authority and autonomy in the home. Simba rababa rinoninipiswa. Hauna chinhu. But just wait, Maidei. Nyarara mkomo. Nguva inokwana. Samson ari paguyo anotenderera vanhu vachiseka. Zvinonzi hasha dzaMwari dzakaviruka dzikati, kusekwa kwaSamson, kusekwa kwangu. He is my emblem of power. Ndiye akanga akandimirira. He represented the invisible Yahweh. The beard revhudzi rakanga rabviswa, simba revhudzi ranga rabviswa. Saka Samson anoti, remember me. Remember me, oh Lord, just but one more time, remember me. The church ichagona kusvika in the last days, it might lose. Because of compromise, it might lose the gift of the spirit of prophecy. Yoshaiwa direction. Ichatenderera pazvimwe chete paguyo. Chatenderera pandoda kutenda Mwari. Mwari uchaisa simba revival and reformation muchechi yake. Samson anochema oti Mwari, give me one more chance. Mazha yaishura
it preceded kumera kwebvudzi. Bvudzi raizobuda varipo vakaveurwa ndebvu, a symbol of power, supremacy and authority. Mwari unodzosa zvakadona, Mwari unodzosa. Zvikada Mwari vakambokukomborera ukawesta matalents and resources, but wakurangarira nhasi kubviswa kwebvudzi. Samson anochema, but bvudzi rakatanga kumera. Praise be to God. Kumera kwebvudzi, ndebvu dzichamera. Inguva yekuti tiri mukurarama, in the season that the church we are bowed headed. Zvoreve church inorarama iri baravara pasina simba. That's why munyora achitaura achiti we are living in the time of shaking, where the church seems to lack power. But tinoziva kuti later rain is coming. Wait in the church. Rambira muchechi inoi. Ndebvu dzichamera. Kana ndebvu dzamera, Mwari uchaisa simba rinotyisa. He will deploy the blessing of the latter rain power. Simba rakaitwa nana Peter Acts chapter 2 rishoma pane zvichaitwa nemagospel ministers, faithful Dorcas men and leaders, who shall, having power of the latter rain, we shall shake the gates of hell. Ndebvu dzinenge dzamera. Rambira uri muchechi. Kusamera kwendebvu denga rinouya richitarisa roti hapana chinhu parichirebva. Zvikada tunyengedza pwere, chimbomirai vakomana. Chechi haisati yasimba, mirai kusvikira ndebvu dzamera. God will deploy his power. Samson bvudzi rakabuda, mazha ikatanga kumera ndebvu, ikatanga kumera bvudzi, symbolizing the inward was made manifest by the outward physical resemblance. Kutendeuka kuri mumwoyo zvaiburiswa nekubuda kwaita ndebvu pamhanza. Mwoyo wakanga wati papata, wakadzoka ukarevivha. He realized the mission. I was born a Nazarite to save Israel. Ndebvu dzinomera mukoma, isimba rakabviswa, but Mwari ucharidzosa. As we near the end of time, God will restore the beard and will shake the gates of hell. Simba rakabviswa. We're in the shaking time. Zvoita sezvonge chechi haina simba. Kuveurwa kwendebvu mukoma. Dzimwe dzacho ndebvu dziri kuveurwa chinyiko ndinhasi. Where ndebvu dziri kuveurwa, our pillars of our faith ari kuveurwa nemuvengi. Neyo dziri kudamburwa into pieces. Kuveurwa kwendebvu. But praise be to God. Kune varume vana Nehemiah vachaburitsa Nehemiah chapter 13. They shall move away the Tobias in the church, who are spies of the church. Hamadza Eliashib. Some are being invited to take the reins of power in the church. Why? Because vana Tobiah havazive kwaIsraeri, but mukwasha wa Eliashib. Saka anopiwa position in the church. Vamwe vanotodaidzana as circles of relatives to take power in the church and compromising, yet tarnishing the image of God. Ivavo nguva ichakwana ndebvu dzinomera. The Nehemiahs and the Ezras will rise and make a revival, cleansing of the sanctuary and the temple. Paitwa cleansing in heaven, panyika paitwa yanzi doctrinal cleansing. Varume vanga vasingarari vachisuka dzidziso dzenhema vachibvisa kunze. This zvichaitika mazuva ekupedzisira. Ndebvu dzichamera. Aripo ane munamato anoti Mwari, ndakachengeta vana nevana vevanin'ina nevavakoma, hakuna kana akandichengeta. Unorarama uchitambudzika. But mai Nyarara Maidei Nguva inokwana, ndebvu dzichamera. God will answer the prayers. Mwari uchaisa simba mukati mechechi yake. Indebvu dzakabviswa. Satan is in the business to humble the servants of God. We are tinofanira kuona the eyes in the glasses of the meta-narrative of the great controversy issues. Either uri kurutivi rwa David or uri kurutivi rwa Hanun. God is ready to protect his servants. But Mwari pane zvaachatendera. Kune guyo richatenderwa naMwari kuti tichararama tiri pa planet Earth, but tiri mu Jericho paddock. Mwene mwani paddock rake reJericho ramatambudziko. Hasi kuti atipedza. Matambudziko mwe anonyora chiti affliction is the furnace of purification. Mwe munyoro but adversity is the fertilizer for revival. Church ya Mwari inomuka nekuwana simba when it is confronted with the challenges. Mamwe matambudziko achasiwa naMwari to revive his church. Varipo vakaveurwa ndebvu nemuvengi. Vanobvunza kuti ko Mwari wacho tinonamata ndeupi? Mwane cancer, mwane zvirwere zvisingarapiki. Kuveurwa kwendebvu. Kana uchifa,
fira uri muna Kristu. David arambe akanyarara. David anotumira Joab and his top 30 army, including Uriah the Hittite, was among the top 30 of the army. Oti varume, endai munokomba the Ammonites and take power. Jesu arambe akanyarara when his servants are being humbled. Nemuvengi. Nguva ichakwana. He will avenge for justice. Second coming, he is coming with the mighty angelic host to take control and power. Azvirambe zvakadai mukoma. Chero mukafa muguva. Musa Maidei Nguva inokwana. Time will arrive. Nguva ichakwana. Second coming is coming. He is God of the present and the future. Anoita nepanoda napo. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Nesu vapenyu muchaona kusiyana kweunoshumira Mwari neusingashumiri Mwari. Ndoda kunamata nevana vaMwari vanoti takaveurwa ndebvu nemuvengi. Chitema chinonyadzisa. Satana wakabvarura nguo to make it a public spectacle. Varipo vanochema vari muJericho because of sins. You are in your Jericho road. Stay there. Little, it's an oxymoron. New Testament, Israel knows stay in Jerusalem. But in the Old Testament, one knows stay in Jericho. The cased place. God is able to take you from the cased place and realize your weaknesses. Mwari achaisa simba mukati mechechi yake. Toda kunamata newe pewe, so you are facing challenges. Indebvu dzakamera, dzakabviswa, but dzinomera. Handizivi chakabviswa. Zvikada wakambobvisa numbu. But hauchabari mwana. But Mwari unogona kudzorera ndebvu dzikamera. He still has power. But Mwari unoita simba rinoshamisa. Believe in him. Usaramba wakatarisa dambudziko. Munyoro wandinoda anoti maJudha anoshandisa inonzi act before they think. But the Western and Eastern schools of our thought anoti think before you act. KuchiJudha Mwari vachiti kuna Abraham simuka uende Canaan. He acted before he think. Hana kuvunza kwandiri kuenda ndekupi. He acted. He did not think. But the schools of thought of our today, Eastern and Western knowledge, whether it's Pan-African knowledge of Africa, they think before they act. Saka uri muJericho, don't think, act on God's promises. Is able to take you through. Ngatione nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva yakadai. Ichokwadi varipo vakavevurwa ndebvu nemuvengi. Dzimwe nheyo dzedu dziri kuvevurwa. Samson akasara ari baravara riri mhazha. Chero paine zvakabviswa nemuvengi. Zvinoshura kana tikanamata, tikakonfesa. Mwari muchaita a mighty revival and reformation. Ndebvu dzichamera. Kana dzamera kumusha tinoenda. Kana dzamera let rain muchaisa. Kana dzamera blessings will come. Even on Job pakamera ndebvu makamuropafadza. Tiitire zvakanaka. Musimbise sangano renyu patinovevurwa ndebvu. muJericho munorwadza. Some will move away because Jericho it's a caged and painful place. But tichengetei munyasha. Tanamata na Jesu. Amen. Rukariro ulorangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu ndiye domaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu
ndichanyura zangu, apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura